Babydon vazowanikwa kuna 8th naMaitt ndobva vandosiwa kurehabilitation center. Welcome back to your channel, guys. Thank you for watching my videos edu. Babydon andosiwa kumandipa Hope Rehabilitation Center. Akambowanikwa nezuro nebrother yacho, but akagona kuvatiza. She is not well. Chero mabehavioral ari kuita zviri kuratidza kuti she is very high zvachose, but Maitt vamusiya in safe hands parehab paanogona kubatsirwa, and she went kunotsvagira hembe dzekuti apfeke. Manetizens are so overjoyed kuti at least Babydon azowanikwa uye adzosekwa kurehab, aagone kuwana kubatsirika. Mwana ari nezvakawanda zviri kumutrabla, but tongotenda Mura. So many netizens commended her work kuti aiwa mumastreets mamusina munhu anogona kumirira Babydon, but now you are back.